Inofara Prophet Magadi. Murori maoko uyu. Yo, uri kutsvaga maripi? Pane 150 yandiri kuonayo. Ndei wakaipani? Ndine munhu akandipa ndakapa mutaona akangonditi ndimirire pano ndodzoka mai manje ana. Yange iri mari yei? Akanditi ndipe 150 ndikutsvagire basa. Saka imaitsvaka basa rei? Ndengoda chero basa munhu waMwari. Rese rese? Hongu munhu waMwari. Saka munhu uyu munomuziva here? Kwete handitomuzivi, ndangosangana naye mutauni. Ko imi zvamuri kuda basa murume wenyu anokubvumidza here kuenda kubasa? Kwete munhu waMwari, handibvumidzi, anonditi wakapusa. Anongondishora shora. Wakapusa haufaniri ndi kubasa, anongondishora shora. Imi makangwara here? Hongu munhu waMwari. Roverei maoko mama wakangwara. Imi varume nyaya kungoti kumunhu wako woti wakapusa mutaure iwoyo. Wakambogarirei naye kana uchiti akapusa? Saka mari yacho niyamakapa munhu yange iri yani? Ndakaichengeteswa nemurume munhu waMwari. Ndobva matambidza munhu mari ndobva akuti mirai ndiri kudzoka munhu nya. Hongu ichokwadi ichocho. Ndosaka ndauya munhu waMwari kuti mundibatsirewo mari yangu idzoke. Murume wangu asati aibvunza nokuti haasi kuzvisiwa. But reason yemurume yekuti wakapusa haina kundiitira zvakanaka ini. Ungati munhu usaende kubasa ukapusa? Nemangwariro akaita mama ava. Izvozvi ndiri kuona muchina tarisiro yekuti muchiti handifunga ndombonhongwa, but ndiri kuoneswa paine $100 ndei? Ndauya nayo kuti ndite 1-on-1 nemunhu waMwari, mari mundibatsirewo. Kuti muye uzondoona? Hongu. $100? Hongu munhu waMwari. Kuda kuti mari yangu idzoke. 150? Hongu munhu mawane $100? Hongu. Onaiti mama, inini problem yandiri kuita ndeyemurume haangati mukadzi akapusa, munhu akangwara manhu. Saka $100 yacho niyoyo yamauya nayo kuti muzondipa maiwana kupi? Ndaitora uchimbatso. Mama wakangwara. Alright mama, vanhu musavateerera. Saka ima muchiti kana mabvisa $100 kuti mundione, mobva mawana mari yenyu 150. Hongu. Kana mawana 150 mamuda kuidzorera kumba? Hongu. Koya ini nahangu rakaindikudze vana mai. Inini ndinofunga kuti varume kuti uti munhu akapusa hazvizi right. But pamwe pacho unenge watonyatsoona kuti munhu akaita sezvake. Pese paunonzwa kana murume wako kana angave mukadzi wako achikutyira zvimwe zvinhu so, usati wafunga kuti munhu ari kundisaiza, pamwe pacho anogona ngaitotaura chokwadi. Are you listening to this? Ndiri kuedza kucalculate maths apa. Nokuti unenge wauya kunoku pamwe pane transport, pamwe watobvisa 100 yacho zveshuwa, waita 1-on-1. Mwari wakubatsira munhu yobva akupa 150 yako yawakabirwa. Asika watione chikwereti chechimbadzo. Zvekuti kana wangu wakashaya 150 cheteka, paunozopedza
chimbadzo ichi pamwe unenge wabhadhara kana 300. So mama, handifunge kuti mawedzi ekunzi makapusa ndinomafarira, asi ndingangokuti hamuna kuti ngwarei. Saka zvekuti ko yechimbadzo munozozvidzorera sei? Mamuchiti muchazvidzorera sei? Ipapa nange ndapafunga munhu. Sure. Makuzeya nyaya dzevamwe ka. Izvozvo zvamuri ndo dzamuri kutovhura hombe kungoti dzenya dzisati dzaonekwa. Nokuti pamwe pacho paunenge uchiita musikanzwa nemunhu wako uri kuti zviri kusvika kupi. Mangofanana neuyu kungoti yake chete yabviswa pachena, but ndikutaura newe. God bless you mama. Ini nangu ndoda kuti ndikubatsirei pa ndichakubatsirai zvinhu chaizvo. Chinhu chekutanga ndechekuti kubirwa kwamakaitwa mari. Vazhinji vanongobirwa vanongovharwa mumatauni umu. Asi zvaipira kuti mari yakanga iri yemurume. Onai kanyaya yacho painotangira. Wanzichengeta mari kumba yazenge yapinda mutauni sei kuti uzoitambidza munhu. Ipapo ndo pamunozoona zveshuwa kuti murume uyu zvaaitaura ka zvine kauchokwadi chi. Ichengete mumba ka zvinokuwira zvokuwirira papi kumba, but wakupinda naye mutauni wakunotambidza munhu usingazive kuti iyi mari iyi. Patina ndipo pakuvakondema, asi ndiripo pakukuudzai chokwadi. Chokwadi ndechekuti 150 haichawanika. Chokwadi chechipiri ndechekuti 100 yenyu yamuri kuti muda kuenda nayo ku1 on 1. Endai munodzorera kuchimbadzo. Chimbadzo zvibva zvavharana. Regai ndikuudzei kuti kana uine chikwereti uri muranda. Makambozvinzwa kuti munogona kunzwa zvichinzi Afrika yakwereteswa naAmerica. Makambozvinzwa kunzi Zimbabwe yakwereteswa mari yakati nenyika yakati. Ende vacho vanokweretesa, the reason why they give you so much kana watoda kukwereta inyaya yeBhayibheri zvarinotaura. Unoitwa a slave kana uine chikwereti. Munhu ane akakukweretesa mari anokunokera at any time, hauna mvumo yekuti muri kudei iye uine chikwereti chake. Saka usazvise chimbadzo, it's a complete no. So ndochivabatsira sei maakuchienda manje kune murume monoti ndasangana namuprofita. Mashoko amunogara muchindiudza aya azadzikiswa. Mazvinzwa? Ndati mungoteereresa chete. Munomuti mashoko amunogara muchitaura aya azadzikiswa. Profeti vataura zvamunogara muchindiudza zvezve. Akati zvei momuti zvekuti ndakapusa. Mochimuudza kuti zveshuwa vandiudza kuti ndakakanganisa pekuti nepekuti nepekuti nenuwo ndatoonawo kupusa kwamaigara muchitaura kwekweya. Anokuregererai nyaya iyoyo yobva yapera yakadaro. Hauzondirovere profeti. Ndichaziva ini kandati anokuregererai imoti haazondirova here. Nai ndingaise munhu kuti anorohwa here ini. Ndo solution. Vharai chimbadzo icho, dzorerai chimbadzo. Monotaura kuti ndakanzura madhiri. Modzorera munhu mari yake. Mwedzi wacho usati watombopera. Ikatanga kubereka, handienza inobereka ma10. Ikatanga kubereka mari iyoyo. Ameno zvenyu. Ndai munogara zvenyu. Mutenda munhu waMwari. Hapana chacha karira pano kamto. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi yauya. Goodness and Mercy Ministries inokuudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD.
mukana wa ma one-on-one nemunhu wa Mwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.